Andiri boyini shamwari zimunhu rireka zvisina mira mushe kunokura kazorutsa ka iko zvinoratova normal rakapapama ire ndizviri kundibhowa sei ameno kwarabuda kwaraenda kunomaketa kwaro ikoko kundakatomirira kuti ridzoke apa rinongodzoka riri empty handed zvaro okay saka zviri right ukatondidhera zvide kutwa kuchimudhara chacho ichocho I think chingatondipatsira zvigaita zviri right. Iribo iwo mangwana ndipe madirections nditoita zvekukasira ndasvikako. Krize. Iribo Krize. Wangu. Azona basa manje. Kodara. Yeni limaito tidamchitishana. Bata kurangi. Kumem mjita mjitishana mjinda unana meno kumamjina mjitirikisa bebe. Wangu. Kwezo zosiri utaure, asichataure ko zvani zvakaperera. Beroni. Manje acho aitombo piti zvekudaro but ndotenda Mwari wangu. Ndotenda Mwari ndato basa bold mari payo. Tito zviro tokona to shift pana tikandogara notori bold. That's my sweet darling. Basa chikudongo. Mira zveko zvokumboti sit apa munoziva musho dzako ivo udaonyevera ndifarira nenyaya ndaona basa kudaro iwo uri murume wangu hapana chinotombochinja yacho aitombopiri zvekudaro aiwa uya kuno kani uyagara apa kani wangabika ndandisati ndabika ini ndandisati but ndikwanisa kuita plan ndingatokunetsa zvako andivanga wagara watorega kubika uchiti airi marovha awabiki yatovabikira wazvisikani mira ndandimbotenga fudhasa ndine nzara isikaiti rendodzoka manje ndodzoka okay. Jaman Burban. Dia. Mana dah? Isen. Mana? Cuma di. Mau taga-taga 1-2 apa? Tengah Burban. Ada seperti apa? Dia dah sebut something mana? Masuk bati ke soal dia. Cuma, itu juga bundi bebe. Benda. Ini dia orang bundi bebe. Apa dah sih? Ada susikan di situ apa? Yo dah saya tu dah macam tu. Cijo kan dipuja yo. Tu saya tu dah saya dah. Yo dah bukan orang cikin orang jiramban. Macam mana tu nak ciri ni? Kita tuan kita yang mana macam waktu kita bahasa bang. Ye. Ini juga bukan. Dia ada kasih ada orang cuma misal. Dia pun dah kan rambi. Dia ramai zaman ini. Dia pun dah kan rambi. Waktu guna. Macam mana sesuatu jaga. Ndas kapa deni jamari dinzanda kaza ndeti nazonzori bana munduto joji mazi dringira kure but sound jebuda manyi mukona akachisi zoman nazonda topedza nyama ndati gare ashima wakati baru zuri kwa cherese kwa joji yo topenge no akadza vandu baiza barinda bazire kwa yo kwazira late zvekuti ndandati vharirwa muhari zve nozoti ndagara but mukadzuru ndipatiza manu zvakatakira padringi ndakatokupa pa ndodringira tisipasa ura techitokuonesa kuti wakachizochira apa takasaka newo chichatoona bhora padamu but nona ndazozviona damn it anyway iye wakatozozviona wazotaura kuti ndakatonyengерwapo wadazonga kuramukazika kupuza ndakazane vachema usingati dhere yako kuchema ukumi iwe nemangorera ndakataura kuti kwandoti iwe autondituka dhere ndakazane kanonga baba uchipura kuti mukadzi wako unobva kutonzera mukati oh bebe ai dzadzingorodi ngonya wachema kuchema ukumi dzadzingorodi ngenyayo bari iye nengobo indagara ndantori but shamarika pane ndandakaita
Pale ndana kaita. Ndaziona kani. Atingabuta nona bora wondu zari tamboteka ono wacha mpleta madam ndo chichi. Pale ndikuvala pale ndantonenzara pale. Ndantonenzara pale. Chama ndambutura 1 2 But ndo tutashika tobika madam. Noti madam tutashika. Atubi ndimurume nje. Sasa zari nona bora madam. Alright, uri papi abimani uri ndiba. Akudura mazina dani sepa dembe ndodi. Oh, alright. Apari. Uri mpinzira. Oh, ndokubata pa halo. Alright, chapa baba. Alright. Nzara. Ndechitoti muchandivigira cold drink kaini. Kapisa kakumbuita plan zio. Kapisa wangu sandaro unoizwa man bro kwa azimishanda bakashanda. Azimeta. Nazo kutaurere. Ndadambukuru. Roni kaza nazo wana baza baba. Utaurira. Saka majina. Ndakaona baza. Ayo. Basa uri kunyemwa, uri kutsukirira mazuva. Uyono baiza manje. Baiza zikambeti unoona munhe unobaiza zikaita. Abado kana kushanda zva. Unobaiza. Muna mafara maoneka mwana ndo kuenda kubaza kumakamirira. Jamani. Ndito pasavira ndaka kuchemba machepisi nchivigira mwana asavira. Zvibaza zvinoda kuti munini kuti mwana izvi. Wangwazi vachitanga ngwazifunga ngwazvituta. Mwari bawazuzuna wewe. Ngari banozonga. Iwo baiza kuti. Muzoni wewe meza. Aiwa nguva ndiya Mwari. Nguva ndiya Mwari. Mwari ndiye anoziva kuti patakufanira kuti pa mwana kana kuti chi. Ngatizvipire kuna Mwari. Chiripondera Mwari. Ndachingodarika mune kani mudaka ndikucheka padhini saka ndiba ndrumbu. Vanhu vatobuda. Saka uye awakushanda kanozomboita plan mumatemte. Kushanda kusikora. Ndinda ngatashanda zora. Acha otononoza. Tamasa kusamuzana. Ndokuje. Vana vanotombobika vakatushata. Abadezi maji. Mbeto pino munda mangu chamari unoziva kuti madhira ari baba pakatoshata pachiva chamari mbereki totonetsa baba chavatiritoya chamari ndizomufara tuudza sinezi pakatoshata chamari kanoti ei chamari ndakanzopepa uchimbotaura uchiti madhira vakamatira mene kumadzibaba kwavatora pana mushongana wokudzisa nawo ndakakona pano madzibaba stole vanokamba sasa kuchiva pagomba kwasvika paarea ipapo ndokunza madzibaba stole papa ivo vanotedzera ivo vanenge vachitongori pasuo pavo vapfeke magemenzi avaiti sei vandozikamwa nemunhu wese vandokuita zvinhu zvavo vakadaro pakachata unoona ndarohwa nehana zvisikaiti uchimbaiti kutaura nyaya imbaiti vakabatsira vanhu vakawanda manje nhau dzembereko nditi problem tauri munofira pamenyo vangu shamari munozonyanya ndikuti ngoti bhogobhojobhojobo nyaya ngoti pazviti unozona haisi problem pangosvika paya kati mazobastole vanenge vachingori nehembe dzavo hawanzipfeka magemenzi ivo dai watoita plan yekuti mutosimudzana pamatorwa padzinde kandide unozoenda late ndogona zokubata ngutemtema unogona enda unokondiratidza kuti nzendozokuenda nyika dzose dzerwaniko svakamboita Jerusalema Jehovha ngavakurire nyika dzose dzerwaniko zvavakamboita Jerusalema kurira baba nere mwana nemwe ya mjwene baba ndiri kuya pamberi penyu baba ndiri kuchema varanda venyu baba ndaude baba varanda venyu baba muaponese zvafambira baba ndiri munoziva baba ine handina simba ndokumbira simba kubva kwamuri pamambo Jesu ndiri munotungamira zvese zvanoshura baba mupenyu baba ndiri munoziva baba baba makanaka baba nomutenda nomusiya musaodzo dzedu amen baba kurira baba kurira baba kurira baba Hallelujah
sana. Makadi mas baba. Makadi mas baba. Ewo baba. Makadi na amai. Makadi amai. Tinane du. Tirinani. Tingambazira neiko. Tingambazira neiko. Nyaya iri panapa baba ndimbereko. Nyaya mbereko handaiona kare. Nyaya mbereko tataiona kare. Saka tauya panapa nechichemo madzibaba totsvaga rubatsiro. Pamasvika panapa hai ndipo paipo chaipo. Pamasvika panapa ndipo chaipo. Ndotenda baba. Tichazomubatsira muri. Musawara. Musatya tiri pano tombatsirai. Tombatsirai tiri pano musatya. Zvino taikumbira wakakundisa kuti tiyambuke tiri kuda mwana kumbereko yaramba kumboka. Kundiso ndinomupa. Kundiso munopiwa. Musatya nomba kundiso. Nasi madosvika pamunozopiwa kundiso nasi. Nasi mopiwa kundiso yenyu. Nyaya ndaiona kare. Nyaya yanga yaonekwa kare. Mbereko yanga nemakore akawanda. Mbereko yanga ane makore akawanda. Musingabati mwana. Baba vanoshuwira kuti mimite mwana. Nasi uno ndozomugadzira kuti zviro zvinake. Gadzira kuti zvinake. Musatya zvenyu. Musatye. Ameni madzibaba. Saka nyaya iripo. Nyaya iripo. Nyaya iripo maya problem yangu yemadzinza. Problem yanga yemadzinza ari kutera amai. Madzinza ari kutera amai. Saka zviro zvichaita manje. Zvichaitiwa panapo. Baba muchaenda. Baba namai. Mai vachazouya vega. Mai vachauya vari wani. Vozovagadzira kuti zviro zvinake. Vozogadzira kuti zvinake. Pane chinhu chiri kunetsa mudumbu mwavo. Choti ini ndinofanira kuchibvisa. Choti chinofanira kubvisiwa. Vanobata mwana amai. Vanobata mwana. Shuwa madzibaba. Zvinotaura ini handinyepi ndinotaura chokwadi. Basi manyepo chokwadi. Chokwadi mwana muchabata. Gora hariperi munoona mwana. Shuwa chokwadi mwana munobata. Mwana anoita. Amen. Zvandinoita nini zvinobudirira. Ndotenda. Musatya. Musatya. Ndotenda. Tipe nyasha. Haleluya. Haleluya. Mufambe zvakanaka amai mudzoke mwega. Mufamba murugare mai mudzoke muri wani. Baba vanodzoka rini avo? After 3 days. After 3 days. Ndichamba mnamato amai. Muchapiwa mnamato amai. Nasi ndichamba mnamato amai kuti ndikutsindire amai. Muchapiwa mnamato kuti zvamunoshuvira zvese mwana mubate amai. Kuti zvamunoshuvira zvese kuti mwana makore akawanda. Mwana makore akawanda. Kuti mubate mwana. Nekushuvira kuti mubate mwana. Mnamato ndinomupa amai nhasi. Mnamato muchapiwa nhasi. Muchabata mwana gora riperi. Gora riperi. Matsindigwa mevaya nemwana. Amai. Manje kutsindira kuno kwedola kuti nhasi kunodiwa tiri toga. Akudiwe munhu. Ngatiende amai. Ndomutsindirai. Baba. Sauza baba ndikuzwa nyaya iyo. Mukaitaura nyaya yotonesana. Musauza baba. Hashimari nasi ndimbaitunda kuda zvinhu shamari. Zvinhu zvipi futi? Zvakashata. Shamari kana ndiwewo shamari yawo ndindirodzidzire shamari. Tsitsidzei. Pane nguva yakareba chimbonzira tsitsi nini chaenda ndakatoneta izvozvo kuti ndoda kutorara. Ubva ndaro futi vamwana. Kuita sei? Sezvoni pane nguva yakareba sei. Yawo ndindirodzidzi. Saka ndisi murume wako here kana uchindibata. Murume wokudiko. Murume wokudiba chipo. Kana musadero vamwana. Ndati ndikuda kurara ndakanetana. Varara wangochita. Boy manje video. Chimbondisiya ndirare. Chimbondisiya ndirare. Zvazvo munhu nongondinetsa nditombozvidai. Saka sitombondirodzidzi. Ndakaneta. Wangu bvarini wangu. Kubvarini. Aiwe. Izvi pane yapasata ne 2 months bavo chibongo ndakaneta. Chero ndikaita gore asi kuneta kune limit. Asi kuneta kune limit. Saka unoneta every day pose kana mboda kumbofunga nezvangu saka ndakanguroreresa. Kana uchiona zvinetsaka enda unotsvaga panze kuvariko vakadzi uko vakawandisa. Unorevesa? Buda uende uone kuti anobva kutsvaga. But kana ndatenda manje. Apana chero kasadzoka. But boy rero. Iwe, tora rimwe gumbezo koyorare kana usiri kuda kuenda. Kuti uda kusvita zvokundinetsa. Ndakuudza kuti ndakaneta. Uda nditaura ndakadiko. Konditi unenge chiita.
vanhukadzi munonetsa imi. Ndiwe zvisi zvangu unombozodai wanga usiwe muupenyu wangu amene ndiri kupiwa. Nyemba unonyemba zvokuti. Serious. Ndikuratidza iwe unomboda. Utombondipe kana utomboziva kuti ndinodawo zvinhu like kana mafuta ekuzora chaiwo kana chii unondipa mari isingatombotengi kana anything. That's why nchiutaute. Mira ndiko. Problem yako iwana. Haundiudzi chinhu chinenge chashota. Haundiudzi zvinhu zvinenge uchida nguva haundiudzi. Chaiwo iwe chinhu chinenge chimboitika. Ina ndigona kukumbira hangu nechida kuti munhu angondifungirawo. Unofanira kundifungirawo ndodawo mira my presence and stuff. You don't even do all this stuff. Iwe ndoda kukuratidza kuti ndinokuda sei. Iwe ndoda kuti ungoona kuti awi munhu anondidawo. Mira ndi tozoona ke ipapa nditombondakana mari nesitombodzwa bhona doenda kwadoctor cause ndine ma-allergics and handakana mari kutomboenda saka kuti ndikubvunze ndipo mari hazvinyatsoita ndazvijaira. Nona urati kutanga nhasi baby unozoti kana foni yangu andikona foni ndoshandisa pamwe unosvoda kunditaura kuti 1212 nezvinhu zviri ndiri kuda chichichi chendichatota ndichikuti ndiye ndingokusendera mari. It's okay, but ndikutoti mari yacho uri kusenda like zvandikutaura izvezvi ndikati ndipo mari yefu right. It's okay. Kuruda mari kwadokta kuruda ndinachitoda 350 then ndoda kugadzisa foni yangu ikafa that's why ndikutoshandisa kambudzi akaka pakasi kutombonatsobata network. Mira ndikusendere yako yaudi kutaura saka unofunga kuti ndikusendera pafoni pavo iri topinda pafoni pavo ozvo nditokwanisa kuti unoitora izvaizvi iri topinda meseji pavo nemoto. Problem yako iwana haudi unitaurira mene kundisvoda kana kuti chichi unenge handijere kukumbira ini munakadzi uri free kune munhu wako wangu uri free kune munhu wako plus yapinda naenda plus unoona zvana ndichitaura zvezvi. It's okay, I appreciate it, but inenge isingatombokwani kana kuita chii mari imwe anonditumira do chinipo mari rina amshuwa kumba kwako unonyatsokupa mukadzi wako mari yakawanda but ini unongondipa mari shoma. Inzwa ndikutaurira unoziva kuti hatisi kugara zvakanaka nemukadzi padheni ndakutaura kuti kusiyana nayezvo iwe ndiwe utori mukadzi why asa akurespecti anobaidza panitori nenyaya dzirikutoitika but chazokutsemurira nyaya dzedu zvakanaka nako sawa iye kwanienda kusenderai haitombokwani chinhu asi ndikuda futi foni and sanhasa nditotiri kurara kunoko serious ndikutobva kutokutaura kuti amukadzi anobaidza ndosaka uchirara kuno ndokuisa kamvura yekugeza then apo gashima ndandachera kugeza nemvura yatonhora mukadzi wako haatomboiti yo iwe ndiwe munhu wangu ini ndoita zvese I do everything for you ndinongori munhu wangu iwe ndiwe wangu ndichatofanewe dzidzisira kumvura kana ndikuisire mvura yekugeza then apo seshi bvisako bhutsi dzangu ndapedzisira kugeza nemvura ndidziya rini shamari mukadzi wako mukawati iwe ukandiramba ndochisungirira chete kana kumwa mishonga wemakonzo ndambokurame matisa mvura yekugeza. So ndafunga ndimebva chatangana zvokuma99 basi chamari unongozoti ndimizogadzirisa kandoifume yekucheri yenopfekwa ikada ndimizotida mari toda musoro uda kugadzirwa ndinonazochida musoro wangu kugadzirwa because otherwise andokuona rini naudzokeri nasi nasi handisi kudzokera ko zipi se yakarudza mukadzi wako anobvatadza kana kuisawo zipi nyowani nei its like yakatoitawo zvayo iri kutoramba irambe ndechiti maybe yakafa but indojaketi rachonga rakasviba asi mukadzi wako hatombowacheka ndangoritora zvandiunoziva kuti madhire kungonzvenga but uradzora nenguva simumbowatya its okay ndikuona ndichibva kubasa ndingotonanga pabudai okay its fine chamborara zvo kana ndakuto ndichakuona kurupisa rumbokunzwa kurupisa singaiti yo kunzwa kutombogeza chaicho unoda kugeza ita zvokuti mugeza chirikanimbogeza ndirudzokani alright ndikuya iye munhu ambonogeza nehetero zvine basa richi ngofamba nayo kana ngofamba nayo zvangufana ndikudzoka alright iripo ndidzoka pedza kubika ya munhu ime ndezvokugeza kuti zvofunga kudya
That's why munhu ari kuita ma-movements aya. Ari kuchiita munhu asi ndamubati. Yo, una ma-message acho. Ma-pictures. Zvaka amira. Rega ndima-forward kufoni. Hana sanondiwa. Pari kubva unogeza. Kana ndakaibata foni yake ndatomboisi pasi. Ayo but rega ndi-acte as if apana chandona rega ndidzosere panzvimbo. Ndoda kumugadzira saisi. Achaona zvake. Achazokuitira zvinhu zvokuti afungidzire. Ndisiya foni chamara. Pane munhu arida kundifonera kubasa. Todzoka. Makadiko sekuru. Munofara here muzukuru? Aiwa tinofara sekuru. Ndiri muenzi wenyu ndauyawo pano kuzobatsirwa sekuru. Pano masvika panzvimbo chaiyo kubatsirwa vanhu. Ndinokubatsirai muzukuru. Mira ndidaidzai vakuru vematare kuti vauye vakwanisa kutaura nhau dzenyu. Vatarire kuti chii chiri kukunesai mukati mweupenyu hwenyu. Alright, zvakanaka sekuru. Muzukuru. Sekuru. Makadini muzukuru? Tinofara makadi sekuru. Tirinani muzukuru. Ndakuona muzukuru wasvika pano muzukuru. Wangu sekuru. Ndakuona muzukuru ndamuzukuru nere muzukuru. Sekuru. Muzukuru wasvika panzvimbo chaiyo muzukuru. Muzukuru tarira nyaya iri kutaura pano muzukuru. Nyaya iri pano muzukuru ndeyekuti muzukuru mumba wako wasugara zvakanaka muzukuru. Wagara uchingodzwa nemurume wako muzukuru. Pauya kusvika pano zvapera muzukuru. Zvakanaka sekuru. Muzukuru ndikuona nemhosva yaunayo muzukuru mukati mwemba yako muzukuru. Imhosva yesekuru. Muzukuru nyaya kwekuti hausi kunzwana murume wako muzukuru. Muzukuru wako murume wako mumba hamusi kunzwana kutaura nemagariro muzukuru. Wangu sekuru. Muzukuru murume wako haachagari newe mumba mako muzukuru. Wangu sekuru. Muzukuru murume wako ane mumwe mukadzi kumba kwaanogara kwaanofamba muzukuru. Muzukuru nyaya iripo ndeyekuti isi tigadzire murume wako muzukuru. Ndigadzirire sekuru. Muzukuru. Sekuru. Pandinofambidzana nawe uchakupa mushonga muzukuru. Wangu sekuru. Kuti uzopa murume wako muzukuru. Wangu sekuru. Ukwanise kudyisa murume wako muzukuru. Wangu sekuru. Akwanise kupinda munzira yaunotsvaga kuti afambe mukati mweri muzukuru. Ndizvo zvandiri zvese zvauchataura iwe achakutevera mukutaura kwako muzukuru. Zvakanaka sekuru. Ndatenda muzukuru. Ndinotenda sekuru. Wandinofamba naachakupa mushonga iwowo. Ndakuenda muzukuru. Okay, mufamba zvakanaka sekuru. Ndatenda muzukuru. Zvakanaka sekuru. Maswasire muzukuru. Maswire sesekuru. Maswire. Ko mataura navo sekuru vasvika? Aiwa sekuru tataura navo sekuru. Okay. Pane zvemanzi muchapiwa here? Ya, vati vachandipa zvokuti ndinoronga kumurandarume wangu kuti anditeerere sekuru. Ndatenda. Ini chakupa chamakwadigwa womushonga muzukuru. We sekuru. Murume wako unofanira kuti asimbudzi kungotevera. Ndiona muzukuru. We sekuru. Ndokadzika pasi wozvitakura wega. Alright. Unoitora mushonga yangu iyi wokwiya chakanyasa kunaka. Wapedza kuikwiya wokanda pai, wokanda muchikafu nga mutii. Unoisa mutii mangwana kakapu kwetii kuti adi anwe murume wako. Achipedza kundonwa ita mazuva 3 hakuna wakunzwa ndiwe, hakuna chimwe chaachataura chimwe. Zvakanaka sekuru. Wofamba zvakanaka. Ndinotenda sekuru. Ndatenda. Wozondipa mari yangu. Ndinokupai sekuru. Ndatenda. Zvakanaka.
imi dzimwe hembe dzangu dzedzematoyanika panzeri manyatisa stay soft kanyakusonzwira zvandakataura zvezvi zvose zvemakandidzidzisa zvendakaita ndizvo ndiri kutongoita handikangani handakakudza kuti nemabhurugu angu kana uchimayanika umavhara nematawi handi ndavhara nedzimwe hembe kana wavhara chandisingangodi ndechokuti vana pfuura vaone chete handi ya chipedzisa kuwacha ite zvinoda kuitwa ichi chii ko wepapo wadi kuisa jiki papo zvinobva tikanipa wacho wacha but pari kutochena unotofanira kushandisa simba remurume kwacho chiita ukasire upedze pane zvimwe zvekuda kuitwa usi kuwacha chete chii chimwe chandinofanira kuita kuti ndiite in time uruziva kuti nhasi wangoita rekuwacha chete mumba muna chawamboita kana nasi ndobika ndochiziva kuti basa rangu rekubika pachiziva zvakanaka chikasira upedze ndandatongofunga kuti ukaita zvekuodha so sezvone mari uri kushanda kudai utongoita zvekuodha chikafu nhasi totongodya ndikungonzwa kuda kubika ini serious rega ndimboenda kubathroom uko ndiri kudzokana murondirawo ikoko kupi kwandokuda tinde tose ukwani sara ikoko chipesa kwacho ndoda kugara ndine padhuze ndiuye ikoko inini guys zvikona zvose zvitaipinda zviya zvose zvitaita madhiri ose taita inini handichadi madhiri wano hello timu handi kunyeperai inini ndine mukadzi padheni nguva yangu zhinji ndakugara nemukadzi wangu ndichitandara ndiyo yashamwari yangu handisina imwe shamwari guys nezvenyu guys chimbeitai madhiri enyu ini ndoda mukadzi wangu zvisikaiti guys handisina kuputsirwa imba yangu nekuda kwezvimwe zvimadhiridhiri zvose zvetinoita zvitaita zvezvi mukadzi wangu ndomuda zvisikaiti guys ini ndatoita kuti nditokonektai pakolo apa kutoita kuti nditokudza zvinenge zviripo guys ini handichadi nenyaya dzekuwanda nemi guys zvatowabo bye guys idzi nyaya dzemakutotaura ndedzekutopenga bye nombozva timirotopenga ano ndinoataura kuti ini ndine mukadzi wangu handitomboda zvose izvozvo zvekuwanda wanda vanofanira kutozviziva kuti unofanira kugara nemukadzi mari ini ndinokuda zvisikaiti mukadzi wangu shuwa here my way ya munhu ngade mukadzi wake arege zveshamwari teba chipo uri kuonaka kana vanhu tasvikirwa nevaenzi kuda se unofanira kuita action pela ndiri kuona kuti tsano vauya nhasi chiite zvekuti nditsano iyi hanzvadzi yangu chimhurisa ufaririsa vadini tsano tripo makasimba wari pedu parise pamba parinani nevamwe varise kuri sei kumba aiwa kurinani nditinofara unofara tatenda matishanyirawo aiwa zvinofadzawo nesu kuti amuzivawo mugara muno area muno aiwa handigari kunoku ndaida kutokwirawo kuya kunoku chiti ndimboona mukwasha wangu ndini tinawo matete kwenyu aiwa ndafara takagara zvakanaka zvisikaiti ndafara nene ndotozokufara magarira makati chokwadi ukuona vanhu vauya kudai soka pakuda kuti uchimhanya zvekuti ugadzire kubika sana ndinoziva kuti nhasi vari kurara panapa vari kutorara panapa vanozobuda zvakamangwana saka uchiita zvekuti uite sei wesapoto yesadza richikwata umhanya unotsvaga muriwo wotoita zvekuti ukasire wadzoka chisapoto yesadza ndongosiya wapambira sadza richikwata kana kanongosiya iri pamoto as long uchiita chimwe chinhu chete alright ndakundotenga muriwo saka ndakotenga muriwo alright uye nemuriwo wakati wande ndotenga muriwo
Achingotenga wakawanda wekuti unoona chicken, beef, pork, 1 2 1 2 veggie, amene madora. Tenga beef. Alright, Tsano, ndri. Alright, Tsano. Saka andisizobanga ndo ungozasangana nkoko. Munda kumata zote. Tsano. Tsano. Watoziziva kuti avatarwa drink yavo. Alright, Tsano, ndiri kuuya. Alright, tonoya mkwasha. Tonoya. Naiwo baby. Kukampusisa sei kuti aite zvinhu. Airora business rako baby. Iwo you have to mind our own business. Unozienda tombovhunduka ndamuna kagara nditi pamwe. Hana ndatotya zvekuti munopindika ere muna. Ausatombotya zvakatorongeka. Hapana zvanotombokuita. So munorarika ere nadzo? Usatya. Tiri kutorara imomo. Nditoziva zvandiri kuita. Ndakatodziplana dzakatopera. Acharara chi? Acharova take cover. Yakarova ihombe. Kanene handasaluta zvangu. Yakarova ihombe. Bosi ndandatotya kandakati German rapa ndishatirwa nasi muputiswa. Usatombotya. Iye chake atinoita zvese kana pedza. Morova zvake take cover pasapa nasa chitoita comrade. So unorara papi? Anta take cover pasapa. Isitorara pana. Baby, aizinya. Atinongorara kwacho. Yadunga. Rega akusvika akudzoka. Alright, arigetiona chi. Tsano. Ola mba. Tsano, mataziendru. Bambero. Ambugazira Tsano wangu baba. Ndiyo imene mkwambo. Vakashata Tsano. Ndazo mkwambo wangu. Ko munongari mabia Tsano. Chipo. Iwe ndakutokupa pamablankets ayandi. Owaridza apa. Wakutorara apa nekuti unozati chi? Azviti kuti Tsano vazorari pasi. Yeah. Unozona? Yeah. Vanofana kurara pa comfortable so that mangwana vanofarira kudzigomba kwedu. Yeah. Andiri kuona. Saka magombeza kwayo. Handi. Wogadzira urara. Indicharara pai apa na Tsano. Alright. Antika. Alright. Yachita zvekuti urare. Rega ndigadzira Tsano warara. Antika. Alright.